people, hello muri Zimbabwe. Welcome to Zim Reality ITV. Panapa patinoita nguva vhiridzo netsvakiridzo patinonguva zvinenge zvichiitika. Patinokuigira nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika. Muzuva ranhasi ndinombopinda kumasowe uku. Timbonguvha tiri kumasowe chimbonzwa kuti chii chiri kuitika. Zvinhu zviri kumbofamba sei nakuti kanyika kana kanonakidza. Mune mashura, mune makuna anoitika munyika munomu. Kune munhu ari kunzi ane chikwambo chemupurwa chinosvipa chinodonhedza masendi. Nine video racho because DJ Sparks wata zvisina umbowo. Nine video racho guys ndichakuratidza muzvionere mega mubva makomenda kuti one to them. Izvi zvachiitika kupi? Zvachiitika kusowe ramadzibaba Leni. Madzibaba Leni nabva chimbogoogle zvangu chimboona kuti vanombozvifambisa sei vanozvigona sei. Then ndazonzwa kuti madzibaba Leni watone musangano wainawo kuzvishawani musi weFriday kuground reMandawa hanza kutangana 9 kusvika na 2 kana pachinge padazoitawo 1 on 1 na madzibaba Leni vanonda ikoko vanonowaona uyezve namba dzawo nazodzitsvaga futi ndidzo namba dziri pascreen idzodzo ndonamba dzamadzibaba Leni idzodzo vakuti hanzi toita maback to sender. Nyika ino hazvanoita back to sender. Aino kuti kune kwetimu ndazvova back to sender ndongo yekubata madzibaba vanhu vanotorwa back to sender. So guys, abeno but back to sender boy. Madzibaba vanhu vanoita back to sender. So guys, mufana kuenda ikoko munoitwa back to sender. Asi sandapedza zvangu nyaya yangu like zvandakupromisai kuti ndine video andinawo rine umbowo hwaro nova iro video nemunhu aikunzi ane mupurwa ainawo unodonhedza masendi. Ndofunga akautora kuma-1980 kumasendi achiri kushanda because right now I don't think kuti mupurwa ukadonhedza masendi unoita mari yaunoita. Saka guys ndichakuratidza video racho mubva makomenda awo woyo. Right, mune Zimbabwe ndofamba ngozvionera kuti munomu muZimbabwe muno vanoshinwa, muno vanobata zvishuwa. Pakaipa. Anyway, ndonyaya yanga ndinayo guys ndikuonese ndikuudzewo zviri kuitika mativi mana ose enyika mugare musichiziva chaizvo andika musatsotswe mugare muchiziva zvinenge zvichiitika munyika kuti munyika mashata musabirwe musaitirwe zvisiri izvo muzoti nyika yaita se nyika yashata ngwarirai guys vamwe vanhu vanoromba vanenge vakaromba andika